Mangwanani makadini henyu hama dzangu. Ndasangana nezvivhitivhiti zvakati wandei zviri kutaura nyaya dzerevolution. Tinoramba tichingoparidza evhangeri sezvatakataura mazuva aya. Tanzwa vamwe vachiti Comrade Geza vanofungidzira kuti kuda vangatora nyika nesocial media. Tikasimbisa zvakasimba kwazvo tikati aiwa, Comrade Geza, it's yes, on the other way vanotora nyika nezvivhitivhiti, because the main issue yaComrade Geza vachiparidza paya hakusi kwokuti nyika ingakaruka yaondomoka semasvingo eJericho akatenderedzwa nevanhu vachingoimba chete yakakoromoka. Haiso aim yacho. Chinangwa chedu chikuru ndochokuti paridze evhangeri vanhu vazive kuti tiri kuindepi, tichibva papi, tichiri kuda kundogumira papi, uye taapapi iko zvino izvi. Saka tinoramba takateerera zvivhitivhiti zvakasiyana siyana kuitira kuti tinzwe maideas nokupawo maideas aunenge uinawo mukati kuti revolution iende mberi, tisununguke. Though hako kune vamwe vakaita sana barista vanofungidzira kuti zvatinenge tichiita kupedza mabundles, bva aiwa, regai tipedze mabundles edu zvedu tichiinda mbijana saizvozvo. Ndanzwa Mr. Traore vachitaura nyaya yokubatana. Vazhinji venyu pakarwiwa hondo yechimurenga yakatora nyika kumabhunu, manga muchiri vana vadiki. Zvikuru manga muri vana vadiki chaivo chaivo. Saka chinhu bedzi chakaita kuti hondo iyi iende mberi uye ihwine, tihwine semahwinire atakaita. Takahwina zvino mutsindo. Tikaparidzira evhangeri tiri kuno kusina zvivhitivhiti, tisina access yemaphones kuti tinenge tichifonerana, because hondo yakanyanya kurohwa kumaruzevha ndokwanga kwakupisa hondo zvakanyanya. Saka kwakusina mafoni, asi ndazonzwa mumwe murume anga achitaura paKruger television, I don't know, achiti iye tisu taiva zvima over zvenyu kureva magenerals. Vanhu vakanga vakabatana zvokuti kana ukaona mabataniro akanga akaita vanhu ndo akaita kuti hondo ibudirire. Nokuti taiti kana tikaona varungu masoja aSmith achizvifambira apo, tactic yairohwa nomunhu kuti amanye kundoudza macomrades paanenge ari, yakanga iri yokunge munhu akambotirenwa nezvehondo. But anyway, it's natural because maZimbabweans, we are good in guerrilla warfare. But now nyaya yanga izama kuemphasizwa naComrade Traore nenyaya yandinonzwa zvangu Comrade Saruwaka vachitaura nguva dzose, kuti kubatana, kana tikasabatana zvigananda zvinopururudza. Muri kuona zviri kuramba zvichidhisha mamotikari, so vari kunyatsokuona kuti hapana chatichaitika tichinge tiri kuita senge tiri kuita zvokutamba. Vari kuona sokuti hapana chiri kuitika, because they don't know kuti zvinhu izvi ndezvaMwari, sokutaura kwaComrade Saruwaka nguva dzose. Nyaya yatiri kuita ndeyaMwari. Mukaona mabudiro akangaita Comrade Geza from Norway, zvisi zvega, inguva yakwana vakomana, inharo zvenyu, inharo chaidzo, but nguva ndiyo yakwana. Mungatoda kuti kudini, mugoda kuzama kuita zvese zvamuri kuita, otherwise munenge muchitowedzera kusvibisa mazita enyu nenyaya dzamuri kuita dzokubata vana nyoka yemabhunu idzi. Muri kuwedzera kusvibisa mazita enyu, hakuna chichadzokera kumashure. Ende apa
kutongodaro zvenyu, nokuti makangokura maybe musingaendi kumachechi muchiverenga mabhaibheri. Nyika inoyi yakafanana neIsraeri, history dzeIsraeri dzese, maIsraelites mafambiro avakaita nemararamiro avakaita ndozvazvakangoita zvakaita munomu. Mungada kupidiguka mukaita sei, but vana Sauro vakangodaro. Wakapidiguka akadodini, akada kubaya David akaita seiko, haiwa wakaenda kung'anga akadini, but kana nguva yakwana. Isusu hatina chatakatadza, isusu hatina kumbotadzira Mwari, tiri vanhu vanonamata stereki. Takuda kutokanganiswa nevafundisi vamazuva ano ava vari kuuya ava, vari kugashira fufuro, vachigashira zvioko muhomwe ava, vachitadza kunamatira nyika yavo. Ndovotoita kuti tinge tingava case a bit, but Mwari varipo vakambodaro vakatuma David vakatarisa oni. Ndoda kuti ukete vanhu vakawandisa ava, vaketa vamwe vacho kwaona nomwe aita zvokutsinatira nomuromo, kamani back home, ndo zviripo. Mamwe mafundisi vari kuti atemptana naChivhayo vachisara kuenda kuhondo yorusununguko inosunungura munhu wese. But zvisinei, nyaya yedu ndeyekubatana. Ngatirambei takabatana. Mabataniro ane akaita vanhu kuSouth Africa izvo zviya zvakanyon'ona zvigananda, zvikasvika pakutuma vamwe vanhu kuti ndai munopopota muchivaudza kuti hakuna munhu ari kuchitokisi. Vakanga vaona kuti maZimbabwenzi zvinovajamuka, vajikisa, vabata chimurume chaida kuzviita chabva kudai chakada kutaura zvimwe zvisina basa. Ipapo chakabatwa chikabatwa zvokubatwa zviya izvi. Pane nyaya yataurwa nomurume anenge akapfeka zvearmy anga ari paKruger television apa. Nyaya iyoyo yandibata because inyaya yandakambopindawo nemairi ndichibvunza kuti nhai vakuru, varume imi, takasangana nemi, isu takanga tisina zvatinoziva, especially isu vamwe takati tichiri vana vadiki zvikuru. But patakanzwa zvaitaurwa, vabereki vedu vozadzisawo futi kuti varungu vanotibatirira zvese zvamuri kuona zviri kuitika izvi, zvakadai neizvi, kurohwa, kuitirwa weti, kupfirwa, kushandiswa zvakaomarara, zvese hazvifaniri kuitika. Kana tikasununguka, vanhu vanenge vanosununguka kusenza zvakakwana, zvakanaka, zvisina zvese zviri kuitika zvakashata izvi. Ndimi makauya imi vakomana imi, muri magenerals iko zvinezvi. Tikatora nyika tikaibvisa kuna Smith, tikazombofara pakanga pakomberedzwa baba Robert Gabriel Mugabe nezvigananda, mukasimudza misoro mukati aiwa izvo hazvisi zvatakaendera kuhondo. Mweya yedu ikadzikama kwazvo kuziva kuti tine vanhu vakatitsigira, uye tine vanhu vanochengetedza runyararo, tine vanhu vanochengetedza mitemo yenyika ino kuti iende mberi. But this same question yanga ichibvunzwa nomurume uyu ndio yandinongogara ndiinayowo ini. Ndakatanga kuva nequestion kubva pakapfurwa vanhu vaya vakanga vachiita protest yokuti results anonoka kubuda. Munhu akafura vanhu vaya wakatumwa nani? Imi vakomana imi, muri pamakagara pamusoro imi vakomana imi. Ipapo ndipo makanyarara kusvikana nhasi, makangonyarara. Ini ndobvunza kuti mutemo iko wamakaisa munyika ino wokuti munhu wani anoita zvaanoda, achiita zvaanoda pamadiro, achiita vamwe varume sokuti vakadzi. Mese makadaro nouwandu hwenyu nemasimba amuinawo, unombova mutemo here kana kuti you are a part of this person? We are no longer no guys. Isisu tiri vanhu vari disabled, kana chida kutaura upenyu hwedu hwatiri tichiringanisa nemi. Muri vanhu vokuti kana iko zvinezvi mukada zvenyu kungotiita zvamunoda, munongoita zvamunoda. But tinoda kuti mubude pachena varume. Tibudirei pachena sekubuda kwamakaita pachena nguva yatakanga tichibatsirana hondo yorusununguko rwokubvisa Smith. Kana imi muchinzwa kuti imimi vere imimika, budai pachena mutudza kuti from today
ami yataura kuti hatidi kunzwa unotaura, nyararai, will keep quiet. Nokuti otherwise tiri kuona sokuti kana mukanyanya kuenda mberi stereki zvinozengeita senge imi ami ndimi munenge maita kupu, tinezenge tichizongogara pasi pemasanctions. But tibudirei pachena varume, why makanyarara munyarariri wakadai unenge kupusa asi makangwara zvakadero? Why are you quiet kubva maita zvokuti zvinhu zvese zvinoenda musango kudai makangotarisa? Why varume imi makanyararirei imimi? Nokuti kana ukatarisa zvese zvamaitiudza muhondo, ini ndichitrainwa, I was trained muno muZimbabwe. Inini makomrades anga akutraina vanhu muno, wotondobata pfuti chototsva pasina need yokuenda kuMozambique uko. Madzidzisirwe ataiitwa vanga vasingangotraini kuti bata pfuti, but vaitanga vakugara newo pasi vachikudzidzisa mbijana vachikuonesa mashatire akaita kutongwa nomunhu asiri womunyika yekwako, kana kuti munhu asiri mwana wamai vako. But zvacho zvese zvatakanga tichiona nezvatakanga tichidzidziswa ndo zvadzokera zvagara. Vanhu vari kurohwa nemaChina, vanhu vari kuitirwa weti namaChina, vanhu vari kupfirwa namaChina, vanhu vari kushandiswa chiyangira. Munochiziva imi chainzi chiyangira, chokuti kana ukangomira chotorira foromani wotouya vodhira newe. Ndo chiri kuitwa vanhu mumamainzi ese amunoona, mavhu ese aya. Pese panoda bhara panopuwa munhu bhara risina makumbo rausingazorira, unoramba wakangobata asi makangonyarara. Bhara richirema wakangoribata, hauna kana nguva yekuzvikwenya. Chero ukarumwa nomusquito haufanirwi kutsveta bhara iroro pasi. Imi makanyarara, zvinhu zvese zvichidzokera panzvimbo yakanga iri iyo yatakarwisa kuti ibve. Saka mapanduka here? Chii chakunyararisai kusvika pakadero varume imi? Why makanyarara kudero? Handina kukutukai, ndiri kukubvunzai neruremekedzo chaiyo. Chokonzeresa kuti tikubvunzei kudai kuti imi matiregerera zvakanyanya, toita sekuti tarasa respect kwamuri, but tiri kubvunza mubvunzo uri pachena wokubvunza kuti makanyararirei murume uyu achikiitai zvaari kukiitai, achitiita zvaari kutiita izvi zvakanga zvichiitwa naSmith worse 10 times than what Smith was doing to our parents nesu isusu. Zvatovazva. Why are you keeping quiet? Ndimi mune yese imi makanyararirei varume imi? Murume uyu munongova nerengi yakafanana naye, otherwise vamwe venyu munotova nemarengi mahombe kudarika iye, because makaenda kuhondo mese mukandorwa mese. Vamwe venyu vakatouya kuno kudzoka kuno manga muri musango, but this guy was just seated there. Hana kumbobata pfuti murume uyu kuti wauya kuzopinda muno muZimbabwe. Kana akabata ngaabuda aitaura kuti waioperatera kupi, atiudze kuti side rakanga achioperata ari musango achitiza zvikopokopo nderipi, kunze kwokuti wakanga akagara mumakembi kuMozambique kana kuti kuZambia kana kuti kuRussia kana kuti kuChina, I don't know. Munotova nemarengi nemasimba chaiwo akadarika iye, because imi muri mese you are at par. Zvamakamuita kuti makamupoinda chete kuti iwewe chimbotitungamirira, handizvopi zvingaita kuti akuitei zvaari kuita izvi. Aite nyika zvaari kuita, adzorere nyika kuutongi hwaSmith iye ari munhu mutema zvaari kuita izvi. Why are you keeping quiet? Why makanyarara sachi? Kunyarara kwokusvika pakudero, kusvika manyarara kudero, makanyararirei varume imi? Kubva tangoona yega Comrade Geza ndiye ari kutaura ega ari one, haana kana ari kumusapota, asi munhu ndimakamuisa imimi. Mamupa masimba acho, imi mamupa masimba, iye ndobva akutorerai masimba zvokuti masvika pakunyarara kudai, mamutya kudai. Why? Kana dei musimi munoziva here kuti murume uyu takabata kudhara, takabvisa kudhara, povho ingadai yakaendapo, but tinotya imimi makanyararirei. Ndosaka tichikubvunzai kuti why are you keeping quiet? Munhu achiita zvinhu zvakaita kudhara, tingadai takabata kudhara. Tiri kukuudzai zvatiri kutaura izvi, ndichitotaura nemwoyo wangu wakatoperera. Ingadai takabata kudhara, takabvisa kudhara takachita papurazi kuti gara panapa, ndo pauri pano uchipepa vazukuru pano. Inoita nyika here vakomana yakadai? Ichiri nyika here varume? Kana dei iri kambani ingadai yakunzi it's underclassed, ngaivhare nyika. Ichiitwa seizvizvizvi vakomana, muripo imi makatarisa vakomana? Ndimi here vatakati nawo kuhondo kana kuti ndevamwe vanhu?
kana kuti tiri kuti hamene kuda tarasika takangokaruka musi tasumudzwa tikanesa kunyika isiri yedu isiri iyo Zimbabwe. Are we still in Zimbabwe yatinoziva isusu yatakarwira? Ndo zvacho izvi zvatakarwira izvi totaibayirwa neminzwa tichirumwa nenyoka izvi. Tikakuudzai hisiri yangu tichiyambuka Save rimwe zuva tichibva kumusha kwanguko tatorwa nemakomrades tichaita zvokuvatakurira zvombo tonovasiya kunext point vamwe vosumudzawo voenda vachiinda. Ndikakuudzai hisiri inorwadza zvokurwadza zvimwe zvisingaiti zvinorwadza zvisingaiti. Tine vanhu vakapera kufa mumasangomo vaine chivimbiso chiya chatakanga tiinacho chiya, vaine chizivo chiya chokuziva kuti chawarya ndo chandinorya. Ndo zvakanga zvakafa vanhu vese vachifunga, asi musafungidza kuti vari pasi havaoni. Kana voona makangonyarara kudai, muripo imi muchiri vapenyu ichidai, wati mo mukapera kufa mese, panosarei? Panosarei varume? Panosara mwana wamunangarwa washoni nezvaari kuita izvezvi asati atonga, ko akazotonga. Varume imi munorwadzisa imi. Imi varume imi matidzorera kumashure zvachose. You have taken us back kusvika tafungidzira kuti it's better ti recolonize. Zviri better zvachose zvokuti musafungidzira kuti kana kuri kuti hondo inodzoka munomu ikauya nevarungu pane anokuinforma masoja weZimbabwe kuti apo pane varungu apo. Never. Tinotoda kuti vauye vazotonga because you don't know what you are doing. Why are you keeping quiet? Munonyararirei kusvika pakadai? Makanyararirei varume? Zvangachirwa nomurume uyu achitaura zvenge vanhu vakucelebrate kufa kwenyu, but tinorwadziwa nazvo. Kufa kwenyu kunotirwadza. Inini kana ndiri seni pano pandiri panapa kunzwa kuti kune gamba rafa mwoyo wangu unodzika, ugodzikazve ndigochema ndiri ndega pandinenge ndiri. Musaridza kamboka yake akanoti hihihihihihi keke. Handidi kana kukanzwa ikako nokuti ndinoziva kuti kwafa munhu mukuru munyika yangu. Ndinorwadziwa zvokurevesa zviya zvokurwadziwa chaizvo. But makanyararirei varume? Vadzimu vari pasi havangambokutungamirirei kuti vakurwirei kana paine zvinoda kukuwirai, nokuti vanokubvunza izvezvi. Pavari mubvunzo wandiri kuvhunza uyu ndine vakatondigara vakafa ivavo vachindibvunza kuti vabvunze kuti makanyararirei. Why makanyarara zvakadai? Imi makanyararirei mese makangodero? Why makanyararirei? Nokuti muri kuguta. Haikona kudaro vana venyu, musadaro nyika yenyu. So hakuna kusvitsa nyika inei panguva yakadaro. So musatidaro zvachose, musadaro. Musaita kuti ukaona vakuru vanoti gudo guru petamuswe kuti vadiki vakurespekte, makudo madiki akurespekte. Hatigoni kuzoramba takangonyararawo nesuwo. Tinomboita pamwe katine takakuyeuchidzai kuti zviri kuitika hazvisizvo, pateta sokuti takudhererai futi. Asi hazvisizvo zviri kuitika izvi. Why munosvika pakuti iko zvinezvi mashingirira kuti Geza agare musango achivhimwa? Imi makangonyarara, hamuzivi Geza imi, hamuzivi zvaari kutaura, hamuzvinzwi, hamuzvioni imi, hamuzvigoni, hamuzvizivi imi zviri kutaurwa naGeza, hamuzvioni imi kuti uri kurevei. Zvaari kutaura explanations ari kupa each and every time achibhirifa, hamuzvizivi kuti zviizvizvo. Munoudza sokuti chirudzi uri kungotaura shona isina kese for one Geza. Why musingaiteedzeri? Mashingirira kuti mwana uyu Masiwa agare achiitwa bhora remadhende kuSouth Africa uko. Makangonyarara imi, hamuzivi makazvaitaura makanga musingazvinzwi imi kuti unenge achirevei. Saka vanasaruka kutobatwa futi kaiko zvinezvi nana Traore. Nesuwo tinongotaura tisingazikamwi totobatwa kuno kuSouth Africa. Tourawa isu tichiurayirwa chokwadi chamunongoona imi makangonyarara. Kana uri mufuhwira wacho bva wakomana makafuhwirwa nedengu namunangarwa. Dengu chairo kukuchira zidengu kuti musafa makataura kana chinhu. Why musina kana usiri mufuhwira chii? Tiudzei mimi mwewa. Musadaro mani wakomana. Musadaro varume, musaita zvinhu zvakadai so izvozvi. Musadaro imi. Musadaro, nyika inochengetedzwa nemi, ndimi mune yese. Musadaro wakomana. Musadaro.